chiramba kubata chi ameno zainita unze kunaiti connect bluetooth kuti kama play ma audio power on pairing makazisa ma password oh ndakaita mai I know ngozvinobata ndo yekufonera nevanhu ka musazoenda pafacebook nayo munongenda pawhatsapp muchiplaya makabaya live maaudio ndamwana hamuna kuzviziva matinisendesei musazoskurira muchienda kufacebook kune sound because ndo yamakonect apa ndo padzinedza kuzo right guys muri say how are you guys how are you guys how are you right uyai tionesane uyai munzwe Tinashe actually chitai muchita fast guys because ndina Tinashe wacho kwai nhasi kuno kune chando kuese ndaona kuti hanzi kune snow nhasi ndaona kuti hanzi kune snow hanzi maneru Esther how are you Esther Rebecca zviri sei Sandra how are you guys itai fast toda kuti tichifambe then chitira kuti tiite live tifambe nebhora nguva ichipo handitika tifambe nebhora nguva ichipo tati tichange chikupai malife manyama kana tiripo asi ematoza aiwa ndakaneta ndapedza saka takuita dzedu dzekugara mustudio idzi handitika saka ndanzwa kuti hanzi kumba ndazwa nevana kumba kuchidza hanzi kuri kutonhora zvisingaiti saka ndikutsvagawo mudhiaries anogona kumboenda kuna father diaries uko kunovadzisa guys nekuti vari kutotonogwa nechandoko asi kana muri komanini muri kudzisa aiwa big up to you ramai muchibata basa right so guys yes pane nyaya Tinashe yamaona panapa yapostwa panapa it came into us into our inboxes from somewhere else tikateerera I was really like ndo zviri kuitika izvi okay so after the story was posted here anditika tazoitawo the lady who is there in the audio Bridget vanfonera iti mgweru kai takutaura pachigweru handiti takutaura pachigweru this is team gweru taitine vanhu vakadzidzika mei ndini ndoga nazuva mapenzi zvandaifunga kuti mapenzi ndini nazuva chete handida kuziva kuti kune mwana neupenzi hwakautsinye hwokudaro hwokuti unenge wakahwandira and you don't even care kuti umwe munhu ari kuenda achaita sei kana zvaita sei because this guys ndo vanhu kuchera ukamutesa kudai soka anokuuraya because haana kuzvitira munhu one so far azvitira vanhu two so how do we know kana kuine vamwe vanhu vakatowanda vatoriko vakaitira futi zvinhu zvakadai so guys how do we know kunogona kwe kune vamwe vanhu variko utsinye the audacity yekuti aende kunoziva kuti munhu ari kuenda onoplanda zvinhu zvake mukati medovi oti dovi ende vese vari two mavictims ari kushandisa kuti dovi ani muri kuona so sezvinei guys after I spoke to Bridget right I then took it upon myself kutsvaga Tinashe ndobva ndatsvaga Tinashe saka ndatsvaga Tinashe ndawana Tinashe pekutanga ndataura naTinashe akanditi ndiri kubasa ndifonere kuma5 ndosaka ndisina kuita live ndakamirira kuti 5 dzichaya right 5 dzazochaya manje I think kuma 5:20 ndabva ndazomufonera ndikati Tinashe what's going on zviri kufamba sei how dare you so zvamunongoziva zvamunongoziva guys kuti ina handiti zvandigoni zvokurongedza
kurekodha vanhu. Handina recording app inorekodha vanhu pafoni pangu. Handizvifari zvokurekodha vanhu. Saka paanga kutotaura ka manager wangu ndopazoti ko kurekodha tatozotora imwe foni takabaya paWhatsApp paya achitaura, but already angatombotaura because vatazozvifunga kuti conversation yake nesoda kurekodwa ndisi palive. Angatombotaura tazotangira pakati andi ndipo wamhanya nefoni tikatanga kurekodha paWhatsApp. Hanimaona saka ndine conversation yake briefly. Hanimaona pandataura naye paWhatsApp pacho because ina handigoni zvokuti ndise app yekuti ndirekodhe vanhu pafoni guys, handizvikwanisi, right? So sezvinei panoitika nyaya dzakadai so panobva pabuda futi vamwe Tinashe antori mwana kugwera ndinga ntori nemisikanzwa handika because pabuda futi nyaya yabuda kuti akambobasi inhingiki inonzi iPhone here ameno handika. But guys inini chinangwa changu chekuti chata ndiye panhu chekuti this is so wrong guys, this is so wrong. Kune vamwe vanhu vari mumajere vasina chavakaita, vasina kupara mhosva guys nekuda kwamwana wakafanana Tinashe. Just imagine mukadzi yaBridget deyangasinga Bridget ka mwari unonamata kamuninginaka, mwari unonamata usamusiye mwari yeye, usatombomusiye zvako, mwari unonamata muhombe. As we are speaking right now murume wakanga ari mujere achifira nyaya asingazivi, and you are not going to believe paizokudza kuti ndakapiwa dovi. Unogona kusatozvibhiliva kuti pamwe murume anga kune vakawanda vari kurira majere vasina chavakaita. Mwari unonamata, and this should be a lesson even to all men. My instincts evakadzi are strong kudarika varume. Kana mukadzi wako kuti I'm not feeling this, siyana inazvo, stop it. And we need surname. I'll give you the surname. Ndichakupai surname Kelvin. Ndichakupai surname. I'll give you surname. Varume venyu, varume tererai vakadzi venyu, vane my instincts are stronger than you. Mukadzi uyu akaramba akanyuma. Even the first lady akatanga kukumbirwa nyaya yedovi. Dovi mosati mwari vacho vanhu vachingorwira vanhu vavo so. Dovi rakangamuka guys. Dovi rakaita zvokukangamwikwa. Dovi nedzei wandifadza chidemi wandi anogona kuziva vasene. Andimoona. Dovi rakakangamwikwa guys. Ndokupinga kwavakaita. Right. Munhu aitobatwa nemuchingozati papa unopinda panikiri paairport papa guys ka. Zvinhu zvinodhaka izvi zvemadrugs zvigaizika zvakafanana nekuzimbabwe kumbanje mumapurisa. Hani muri kunzwa zvinodedza mapurisa. Unogona kunge uchifanga kupinda zvakanaka but samwe hamuzva zvinongoita zvinodedza, zvinoattracta mapurisa zvinhu zvazviya guys, zvinoattracta mapurisa. Vashoma vanopinda pamaairport vachibudirira guys, zvinoattracta mapurisa. Munhu anosungwa akachifamba nevanhu obva asunga achisungirwa chinhu chaasina kuita, achisungirwa dovi ranga asina nidzi naro, dovi rakumbirwa nemunhu. So muri kuona utsinyi hwatinoitira namazimba ndewekuti next time unongone chinhu chiri genuine choda kubatisa people vanenge vakutya because unogona kupa madrugs. Saka the best way is kana ukanzi indaone chakati just reject guys, ramba. Kana uramba hako uyu munhu anga ari close kwavari Tinashe uyu munhu wavaiziva wokuti baba vangu vatotrasta kuti handisi Tinashe munhu andoziva anga akavarongera kuti ndada kuvasungisa. Tinashe uyu akauyawo manje nemakosa manje auya nemaCOS ende maCOS achatiparira team UK. Sorry you to say this brothers and sisters, but the COS ka richakuparirai because already this is a new person akaya manje I think last year, but already atotanga crime, atotanga kuda kutobatisa vanhu zvinhu kuti zviuye. Haadi kushanda, hana kuvinga COS, hana kuvinga basa rake reukera, akavinga basa rekuti awane mukana wokuzotengesa zvinodhaka. Utsinyi hwatinotoona pachedu mazimba. Saka ndamufonera, this is his response. Guys mongondicha uyu nepozi ndatangira pakati handi ndazonzi rekodhai patoye pakati ndaneshuta conversation yaitiri toga pasina recording. Saka ndati mungonzwa muone utsinye hwanawo. This is for my lawyers, but jealous only one or two things. I will then talk to you later with the stories both. But I'm not worried, everything is okay. The audios are admitted what's that for? This is rine. How's the rine? So I don't know how to get the risk of it. Not to worry. Because there's another, because it's all over social media. And social media don't say it's not good to do. It's not good to really pull it's not but
ndave worried paita another lady again aburitsa zveyatanzwa latest achitaura the same thing, and you guys are very people and I thought kuti kana wakazvita Tinashe, you should stop this. Mnaenda ujera chendra pasina. You must stop this game, really, my brother. If you are really doing that, you have to stop it. Inaenda kufunda ndikutsiure kuti this is not right. Nosati mumajeri saka vanhu anoenda anofira ujere iwe uri safe. Why? Kochikatakura zvinhu zvako takura wega iwewe muridzi. Haushandise munhu ari kuuya kuti womisira mudoyo. Iwe unozati airport munhu achitopinda zvinobatwa zvinhu zvezvi zvinobatwa oenda ujere iwe uri safe. It's okay to start. Thanks for the advice. Yeah, usadaro. People are gunning for your head. So It's okay. Thank you. Alright, bro. Anga asingatombodi zvokutaura guys. Akutoti iye Nyaya aiona kuti yazara social media. Akutora kuti anzizvo handisi rini ndiri maaudio. Ndiye inzwa even the voice. Ndiye is the same person, right? And even number yake ndiyo same number yakataura nayo namai afa. Hanimona azobvisa WhatsApp. And ane pride. Hanimona yekuti kuti ngatika zvinyaya zvidiki zvakadai kokuzotsa kove maponi. Apa angasingazataura nani avunza nditaura nani kati mukutaura nevanonzi Gilead. Hanimona zvikadze kupika ndokobva kugweru saka ndakutasaura hanzvadzi yangu ndinonzi Gilead ndozvandangomuita. Hanimona because ndachida kunyatsonzwa kuti but why tichitana utsinye wakadaro. So you can actually see kuti munhu nokuti hasi remorse nezvakaita. Akuti Nyaya ichakaiswa kumalawyers. Which lawyers? Evidence, all the evidence is here. Tinashe, if I know you are going to watch me, ndinongotaura naye handisi Glenda ini ndinonzi Melly. Ndoda kutokuudza Tinashe uri muroyi urimbwa. Tinashe utori muroyi chaiye ndiwa utori. You don't do that to another human being. Saka waiti murume wa Bridget asungwe. Waida kuti vamwe mai vakataka kuofa manhikiriwa yako vasungwe. Iwe usira uri kunze uchendera mberi. Uribora manje life yako haulaste. Uchengete shoko ranhasi day ranhasi. You're not going to last imo muno. Haulaste. Munyika iyo yandaona kuti nemtemo yakadai so. Haulaste muno. Unogona one ukatoita life kutadzokera uchifamba kwasomba pita vira jerere muno. Two unogona kutoenda ukatisa mudenga. Because kamera rako hakasiriko. The audacity yekuti unonotenga zvinhu zvako opeka zvinhu zvako ndimi muri kurayavana nemutorero kumusha. Manje mira ndikudze Tinashe. We have people that have eyes on you. I know where you are. Here in UK, the information yako yese ndaiwana. And we have alerted. Kune people who are watching you. If anything is going to happen to Bridget's family in Gweru, right now underground. If anything is going to happen to Bridget's family, because the way you are arrogant, you will not ne family of Bridget. We are on to you. We were on to you, so Todaro, and the talk says a piece of Muriese. True. Bridget, UK, if you go after Bridget, hey, I beg you, you will not like it all. You will not like it. You will not like it. Tinashe tukutara newe. You will not like it. I know kuti uchatoona. Life yoi. Arrogance yana yo guys ka uyu munhu ndekuti anogona kutora kanzwa kuti kuno munhu ari kuya unobatisa futizve uyu munhu uyu. Be careful mazimba. Munhu waunodya naye ndiye muroyi wako. Muroyi wako haasi kure. Muroyi wako ari padhuze. Hati muri kunzwa? Muroyi wako munhu ari padhuze newe. Wokuti unenge uchitrusta. Unotopiwa pasi rogotakura ugosiya yako. Uchitakura yake. Uchiti handiri kuitira munhu wangu. Iyama yangu achida kunyudza. Ndozvatiri. Tingori vanhu vane utsinye so maZimbabweans. Tingori vanhu vane utsinye. Ndosaka tisingagoni kusimudzirana. Hatikwanisi kutsimudzira toda kutsondana chete. Kusimudzirana hatikwanisi zvoita dzimwe nyika. Kuti vanosimudzirana nodi. Chinyika chakazara drama. Tiri vanhu vedrama chete. Tinongogona zvinhu zvemakuwa ndo yedu. Kumakuwa tinotora medal. But tisimudzirane umwe munhu kutiti ngatisimudzire umwe munhu aitewo kana tidai atigoni.
we should change our mentality seven veZimbabwe. Hamuna chatinogona ndosaka tichingotambura and tichatambura kusvika kugona kubatana nekurwirana nekusimudzirana ichange ichingove alita kondinyuwa kutambura kwedu nokuti tine utsinye hwembunyoka inoruma chaisingaji. Musati ukazvifunga kuti dei uriwo unenge wazvitigwa hana yako inorova guys, hana yako inorova. Ukazvifunga zvaunenge waitigwa izvi kuti zvaitigwa munhu iko dei akatakura saka izvi dei tiri pai dei vari pai dei vachitei, hana yako inorova, hana yedu inorova. Vanhu maaudio vamanzwa here? Maaudio mamanzwa here? Takutanga kuti tichienda kumaaudio ekutanga kuti munzwise nyaya zvisere. Tiri varoi ndozvatiri kaitidzokere kunyaya cheko cheko munotsonzwa nyaya zvisere. Right. Ndakuinda kumaaudio guys, kune vasiri kunyatsoziva nyaya patangira nyaya, takuinda kumaaudio. Ndiriseko hama dzangu ndoweka tingangojoka but ndiri kurwadziwa ndichitaura kudai so zvakaitika kare indakauya kuuk last year muna August. Ndauya kunoku last year muna August pane imwe friend, my friend got married to a friend yemurume wangu, saka vakateverawo kunoku I think 2 months or 3 months after. Sikavatevera aigara mufeso wacho aigara chingondinetsa chikati kumurume wako ari kuya rini, kumurume wako ari kuya rini. Ndichingomti hanzi andaona mari yematiketi but anytime vanouya because mavhiza avo akaita sei akabuda. Saka munhu aingoramba achingobvunza achindibvunza murume wangu kuti munoyarini. Saka murume wangu akazondiudzwa kuti munhu yada kubatisa paso yake kuya kunoko. Ndokanda muti no paso handisi kuda, usati mapaso zine vanhu. If munhu ada kupa paso puwa mari unotenda zvinhu zvachona, don't accept mapasos ekusvitswa muruoko. Saka maisira ndakazoita vanhu kumba kwangu ka ndangotenga tiketi ari manheru vachitouya mangwana makuseni. Ndoka ndangovafonera manheru ekumateni kuti muri kutokwira machi mangwana makutouya. Zvototi mufesi akatomboti ko unongozongoti tipapepo makuya sei. Ndikati kana mamuda kuoneka magirlfriend manje mukaina matoushaya ndichitowanza paipai. Zato saka vakatema urongedza usiku kumapasti 10-11 o'clock zvitoma nyamhanya zviya. Saka I've got my sister ngari kumba kwangu ndewandairongedzesa zvinhu ndichiti ndisuro chakati ndikuda chakati ndichimbomuudza zvinhu 1 zvandaida kuti zvoye kunoko. So kuma-12 I tried calling my husband, phone yake yange isingadayirwi. Ndikatoti pamwe maybe vaita sei vaenda kunooneka namarwei ndikutowanza paya. Ndopaakabva azoti adzoka ndofa ari 10 o'clock. Ndikati kwewe ndasingadayiri phone ngoendepi zvanzi ndandadzika downstairs ndanotora pasochi yemufesi. Kati kwewe ndakakutusa kwemapasos nevanhu saka unotorere paso iyoyo. Zvikanzi zvinhu zvakanga zvinambowanda zviremi, we can just help, we lose nothing pakubatsirana. But I don't know, but my instincts are telling me something is wrong with those things. They wazviziya. Ati vatatomboitsana naro munhu achitoti akana iwe tinenge taita utsina zvinambowanda zviremi. Ndikati no, zvinhu izvozvo I'm just having fun feelings about those things. Siya ndofa tatombonetsana paya ndopakabva ndatifonera sister yangu kati ndokumboti muburitse zvinhu zvaiswa mabhegi just now. Sister yangu ikatanga kunditsonhara akati imi tatorongedza zvinhu zvatokure. Ndikati no, zvinhu izvozvo ngazviburitswe. My sister ended up aburitsa zvinhu zvaizvo ndobva azvisiya patable. Murume wangu akaona zvinhu vakubuda mumba makuseni kuti zvinhu zvaizvo zvaburitsiwa ndobva vangokwira mboenda kuharare. Vasvika kuharare ndobva atenga the exact things zvanga zvabatisiwa nemunhu uya ndobva aitsafute mubhegi kuti asvike pamunhu zvinhu zvake. So he told me vakuya kuti andazongotenga kureplace zvimwe. Ndatomti uri kuzvinetsere zvikanzi I just feel guilty kunge ndatadza kuita sei kubatsira mumwe rega ndingomutengera zvinhu zvake. Kati abo ani munhu angaudzwa kuti tiri kuuya aingofona achindibvunza kuti vanhu vapapi, vanhu vakosa, vanhu vadii ndichimuudza feedback yese kuti vanhu vadai. Imi muripi? Ndikati handitori kulanda ndakavamirira ndokutomupa feedback yese update yezvese zviri kuitika. Vakosa here, mapa hetro here, vadii ndichingomudza kuti vakosa.
chako yakumba aingofona madii makusvika echichi ndikati tasvika pamba ndobva asvika ndobva auya ndobva atora zvinhu zvake paakavhura zvinhu zvake maive nemagaba 2 edovi nemalolipop 5 akabva atesta dovi raya mvati waizi timaive mukomana waiva chinja dovi ravo test yasiyana yepackaging yakasiyana izvo vatangotasana se vanhu vaiziva zvavaita vatanyarara ndobva abuda ndobva aenda we continue tichitaura as usual chingotaurawo hai kuri sei koko tichingotaurawo cheziya he never asked anything about chinhu chake but angatoona kuti chinhu chake zvaangabatisa zvinoita sei hazvina kuuya pave ne4 months family yangu yauya kunoko then my sister just decided kuvhura zvinhu zviya nezuro ndakamuti zvirase but iye I don't know why akazvichengeta asina kuzvivhura nezuro ndopakavati akanimbovhura zvinhu zvinisanda zvirasa mvavhura gaba redovi rekutanga kwakuona mune chiplastic mugaba redovi chachine zvinhu isusu we just suspected kuti aimadrugs aya because hatizivi kuti zvii then vatasendera vanhu mapictures ezvinhu zvavena vakati ini madrugs aya kumaida kudini madrugs vatatanga kuexplainira vanhu izvo zvakaitika so mugaba 100 dovi mamine madrugs then mune rimwe dovi mamusina chinhu then malolipop aya angari malolipop 5 3 angari madrugs 2 angari malolipop saka ndo zvinhu zvabatiswa munhu kuti auye nazvo kumukuyukini saka kumeaning kuti munhu aigona kutadza kubudirira kupinda nawo obviously because nemasechero aitwa pamaborder postka aiswa kupinda nawo rari riri jeri ranga riri pachena vana vangu vodipotewa pamwe ini ndasvika pakudipotwa kwandaitogona kusungwa ndonzi ndirakamplise I don't know but being done nemunhu wauri kuti is a friend hama dzangu ndakarwadziwa then I sent the picture yezvinhu zvake munhu yaya ndobva ndamuti ndamusendera picture ndobva ndati does this looks familiar ndobva nditi what's that bva ndamufonera back pandakamufonera akabva nditi I'm driving I can't talk to you right now ndobva akata the whole day he never called back bva ndamusendera message manheru ndikabva ndamuti are you still driving ndobva nditi 15 minutes akapfuura 45 minutes bva ndamutry kumufonera futi he didn't pick my call ndopakabva ndisendera message chikanzi I'm doing a bit of errands I'll call you back ndasvika kumba he never called kusvika tarara makusendera ndamusendera message ndikati good morning ndopabva andifonera back angotanga nekuti wati zvinhu zvakaonekwa muzvinhu zvangu ndikati no I didn't say that ndati does this packaging looks familiar to you zvinzi ndozviziva zvinhu zvangu ndosevera zviri zvinhu zvako zvakafamba sei zvinzi ndingatondiudza inini kuti zvinhu zvaenda apo zvaikoko sei ndikati mira ndichikuudza chokwadi dovi rako harina kurongedzwa rakasiyiwa kumba kwangu takarongedza rimwe dovi risiri rako ende zvoda kuona kuti iwe uchareacta sei but you decided to be quiet zvikanzi at least kana vakayambuka zviri bhoo kana pasina anything chiri bad I'm really sorry I didn't tell him kuti mune zvinhu but ndaida ngochanisa kuti ndione kuti zvinhu zvangu zvinouya ndikati uchichanisa uchitesta mumwe munhu zvichiwa nemumwe munhu wakadi kuya nazvo wega paukauya iwewe saka ari kungoti I'm sorry izvo zvandisenda zvizotanzi can I come to your house utaurira ini kumba kwangu handizvoda kumuona because handizivi kuti auya akaplanta zvinhu pamagwire handitoda kumuona kana ndemiwo kuita rudzi kwemunhu akadai ende munhu wacho vanhu vakawanda vari munogrupu munotomuziva munhu wemugweru anotoripopira mugweru zvisingaiti munhu iyeye ndiri kurwadziwa ende I'm in pieces mumusoro mangu ndiri kungoona jeri ndova ndiri kungoona jeri chete ende jeri rinenge rakanyorwa kunzi drug munhu anga achita drug kupinda nemadrugs zviri illegal kana ndimiwo munhu akadai unoita sei naye apa you calling that person a friend though friendship yacho yanga sei kuti you are my tight buddies but zvekuti munongozivana mugweru you treat people as one everyone as family hello Tinashe saka aya muri kunzwa kamukomana uyu paakafonerwa this happened after 4 months murume wake auya mukadzi ushu 4 months dovi rakangogara kumboko hamuri kunzwisa saka ndichazokunyatsa kutsanangurirai apa ave maaudios akarekodha paaitaura natinashe wacho ipapa achimubvunza nezvemapasuro inzwai asha ini ndiri kutotadza kurara kaini ndichingosvika kumba ndokufunda alright nepanenge ndaimboita nezvo alright so what can you say about nyaya yezvinezvo wati zvazviri muplastic ranga rine zvinhu zvangu inini ndanzi ndataura hangu kudaro ndangokuvhunza kuti this picture looks familiar yeah it looks familiar I know those things alright ndabvunza kuti ranga riri which
plastic because inini hati ndakaenda katora zvinhu zvangu zvakabva kuzimbabwe. Mira ndichikutsanangurira zvakaitika. Munyanyi ndaenda murambidza kuya nezvinhu zvako. Ndikati ina ndichida vanhu vanobatswa maparcels nevanhu. Kana paine chinhu chikudiwa kuzimbabwe kuwa iri mari wotenga iwewe. Let me know. Unopiwa iri mari nemunhu wotenga uri iwewe zvinhu usapiwe zvinhu nevanhu. But munyanyi didn't listen to me, that's why akakufonera chikuti kuti akuuya. Apiwa makatoziya last day right uya. Na iyewo akaziya last day. Andamuudza inside kuti yakamira. Matiketi avo ndakamabhuka usiku. Vachiya usiku. Ndototendza akazviziva kuti vari kuuya kunoku. I just told him like makutouya because ndopandakawana munhu akatipa mari. Then ava akuudza ipapo ndichongomuudza because iye you felt kuti really needed to help. aifunga kuti nini ndoda kuita chi utsinya zvinoda kubatsira, but I had someone anga experience something bad about kubata mapasozi evanhu, so that's why ndamurambidza kudaro. Iye akanditsa naro akabva aramba bva arongedza mapasozi enyu. Arongedza mapasozi enyu kumba kwangu kune my elder sister. Then I called my elder sister ndikati kumbotimubudise mapasozi iwayo. I just don't feel comfortable with the parcels. Please remove those parcels. My sister mabudisa mapasozi enyu. Munyanyi only noticed achikuda mumba kuti mapasozi enyu were on the table and he felt so bad. Asvika kuHarare to buy rine dovi. That dovi ramakapiwa harisi dovi rako. Munyanyi bought that dovi and you noticed it. Paukarivhura urimba neritariso dovi rako wakazviona. Atenga rimwe dovi ndoraakauya naro. Ndobva akupa because he thought it was just ordinary dovi rauri kuda. So that's why he bought rimwe dovi akati ndopa bhururu wangu. But later my sister asara ndakamuti ndokumbira kuti murase zvinhu izvozvo. We don't know how safe those things are. But my sister decided to open those things. Ndobva aona plastic irero mudovi. Then the other lollipops were very suspicious. They didn't look like masweets. Only 2 were looking like masweets and chocolate eclairs. The other 3 were not chocolate eclairs. Angari mastambo, but inside they were not mastambo. I only got as mastambo. So all this while I've just been quiet. About your stuff or what's going to happen, because you never mentioned about it. Yesterday, that's when I thought about it. But what could have happened to Tinashe per airport? Just imagine. Munyanyi getting arrested for Jinjasing as year 1. Where would my kids be? And where will I be now? Don't you pay if Tinashe never have 4. Then Munyanyi are paying never see where per airport. Alright, 2 minutes. Then what? Second, all these days I've been quiet, don't go sorting. Just could be, just be. Imagine there are about coinage. So we don't know what is but the people that have been showing these things are good that is illegal. 1, that's why that is Kwamudori. Alright, we need to link but we can't keep on hiding behind bush or Kudakuramba Nyaya. And personally, I'm very sorry. But imagine, this is Ijera Tutanezare. Ijera Tutanezare. So, I'm sorry, Bridget. Just like from that. The bottom of my heart, I'm sorry. Saka iyu kuti mune zvinhu mukati. Ndaiziva ndatoenda ndonazofona chokutsanangura futi I know hangu kuti they're gonna get here safe watolona. Kunyepa. Zvasingambouye zvinhu izvi. I was doing follow-ups pesa pandichiverenga manyaya dzevanhu dzakadai, so munhu anga achinoenda kujeri nezvinhu zvakadai, so hapana kusvika kwazvazvichaita. Why didn't you tell Munyanyi kuti mune zvinhu mukati? At least ouya achiziva. Pane kuti wamuhaidhira cha. Yeah, I know it's not good. That's why I'm apologizing and to know. That's why I'm apologizing. About it and Yeah, don't know. So I can come, don't know, so please. It's okay, because to be honest, I'm really disturbed about it. I'm very sorry. Can I please start to focus on your hospital, right? We learned from mistakes. That's why I'm apologizing. So are you coming or your phone?
ndogona kuzofona bhoza ndizondopedza basa nguwai ndatozopikawo shift ndestory yangu saka ndisi kuziva tinopera nguwai. Wow, guys, anti mazvinzwira mazvinzwira mune chiti kwai varume vakadzi ndo varoi chete. Kune varoi havasi vanhu vanofamba usiku guys, vanhu vanofamba masikati. Mamuona Tinashe muroika hana kuramba kuti ranze I'm very sorry zvinhu zvanga zviri zvangu, at least vakapinda vasina kubatwa. Ndaizviziva kuti vanogona kupinda border controllers anenge ari payaya. Unopapinda sei? Pekuti unopinda chero kiri papa kusumudza kudai zvinotochema kuti nkrr zvichema kudai, so aida kupinda sei? Guys, ndo society yatinayo ishi. A friend yemurume wake ndiye akaenda kumunyudza. Nyaya dzemafriends we always talk guys. Nyaya dzemafriends idzi kuti hakuna chinonzi friend pano pasi, hakuna chinonzi friend. Muchajoina inyona muchembereso kokubuto ndokwamuchajoina ini, nokuti chinonzi friend kana kujoina membanje, nokuti friend hakuna. Madzidzi akamavhunduka kanhasi pane chimbokudza hakuna chinonzi friend. Munenge muchiti isusu mafriends edu ya good tatamba tise makore akawanda. These people they have known each other from machikura, vachakusvika pakutokura mubhiji ratove nevana 4. Uyo Tinashe ndoyewo munhu mukuru azodzaida kuvaitira izvinasi. Munhu guys, timu iri kuuya kubva nemakosi kubva kuAfrica, musabvume kubatiswa mapasuro please. Pinda nezvinhu zvakurongedza bhegi rako wega. I think you are learning a lesson here. Vari kuuya vemakosi, verenga, peka bhegi rako wega. Iwewe usapekera bhegi rako nomwe munhu, peka bhegi rako wega. Womega sure kuti bhegi rako imona zvandakaita musiyo wandakaita zvandaitida kandatora bhegi risiri rangu. That was very dangerous guys. Zvandakaita musiyo that was very dangerous kuti ndakanotora bhegi risiriro ndikatora bhegi romwe munhu. Demanga mune zvinopisa ndaigona ndaitofira zvinhu zvandisingazivi. Ndaitofira zvandisingazivi noti bhegi ndindaenda naro ndatanyatsa kutopusha wena bhegi ndichitofamba ndikuti bhegi rangu. Pane paunozobvunza muridzi waro ozonzi abatwa kudai, unobvunza kuti bhegi anotoriramba zisati zvinhu zvirimo zvabatwa. Anotoriramba kuti bhegi randiye harisiri rangu bhegi iri. Iwe ndiwabatwa naro kuripusha. Izvo zvingadima kutofambisa tisivela kubatwa vane madragi. Ini ndakabva ndisina madrugs. Ndakanga ndazvitakurira tumafuta twangu netuwigi twangu kuonopindira mujere madragi. Maizozvibvuma here imi guys? Denda izodzoka pana panchikudza kuti andina guys ndakasvika pabhegi. Maizozvibvuma kana kuti maitotanga kutonyora social media ingadei yakatotanga kunyorwa makuseni kusvika usiku nanhasi ngendingoreva kuti vakabatwa nedragi, vanga vatoenda nedragi kuinda here kunoda kunopilanda madrugs kudzimba dzevanhu, vanga vatopinda nemadragi. Ranga ritori dhiri ravo nemaadmin. Handi zvavakande muchitaura because social media tinototaura and hatitauri neparipo. We don't say as it is. Social media we twist things, tinotwista chokwadi. Ndaizouya 2000 maybe andina ndakachinja bhegi maitongoti inema zimbuya iri repakona rakatora bhegi richazoziva ndiro madrugs rakafamba nemadrugs rakangwarisa sezvamunotaura. Inzwai guys, musabvume kubatiswa mabhegi. Cherevo vari kupinda ava pakunononga mabhegi paya maera anoitika because ikatotenga mabhegi sometimes kuAfrica mabhegi ndiwayo anenge ari mashopu akafanana. Andi muri kunzwa? Make sure kuti waisa a special tag yako kuzoti ipo paya zvakanoita it was a very big mistake. Kungoti Mwari vanenge vachingoriwo pakati pazvo. Ende ndakangonovhurawo munhu akakazvibvira nenzimbe dzake kwaibva nenzimbe dzake. Imagine ndemanga makapiranda madrugs guys. Ndakanzi ndambozvifunga kaini. Ndakazoti ndakuudzwa kuti SIS MELLY kodi vanonga bhegi rine madrugs. Ndikatakurwa nehana. Ende jere remadrugs handimoriziva kuti jere remadrugs haubudi zvokumhanya makore nemakore. Saka pekai mega mabhegi enyu guys, pekai mega mabhegi enyu. Chero ndaiziva kuti tendena indinzwa hakuna munhu aitonzwa. Mwana anenge atoconcluda kuti ndini ndatotakura madrugs woenda waya nawo. Anomaona. Saka pekai mabhegi enyu mega. Isa special take pabhegi rako vanhu vari kuuya vemasiwo esa. Andika musabvume kutakura. Itozati vamwe vanenge vakuunza ikunoku ndo vanenge vachindigira mathings kana kuti tsvaga excuse yekuti uise kuti ndatedza kurongedza ndatedza kuzodai tsvaga something kuti utaure. Usauye usapuhwe propaseri nemunhu anongotenga ega kana kutenga zvoro. Kana iwewo kana ukanzi ndivigirawo dovi, go and buy dovi yourself. Usapiwe dovi. Go and buy dovi. Iwe pinda mutauni
uchienda kuairport buy dovi kushope yemazimbabwe unonzi chi-african basket wotenga dovi kuoya naro iwe uzopuwa mari yako svika kunoko. Animona usabatiswe serevita, pinda mushopu unotenga serevita uye nayo kunoko iwewe wega pachako uye neserevita yako kunoko. Animona musabatiswe dovi kana maserevita kana anything. Muri kuona kuti kana bad guys kana ndimiwo mwari waBridget akasimba muzantu kumutya mwari waBridget. Baloni popu 5 nemadovi 2 madovi nemalili popu 5 kunoko hakuna maswiti ekuti wada kuti lollipop ribe kuAfrica ukwese kure kuti rifambe ndege mazikilomita zvose wayo kure nekure kwakadaro nekuda kwemarollipopu 5 zvaitozvasvisa kuti mune something chitoripo. Guys, muri kuona maCOS, sorry yenyu nemaCOS inandisi kutaura anything atudi, but kana muri kuda kutakura zvinhu zvinopisa muchakuno, please stop it. Handiti stop it. Munyika mevanhu mazimba muno manga sina hisiri yekutengesa zvinhu zvinodhaka izvi. Muno matotanga team SA, team Zimbabwe matotanga kuda kupinza zvinhu kuno kuti mutoriro upinde kuno matotanga kuno kuva nedzavowo dzavanadzo but havana idzi dzekunzi vanosuplya madrugs vanopinda madrugs mazimbabwe dzatsata zvoona isu kana kuzvinzwa. Ndima rototanga kutoti muyambutse zvinhu zvipinza zvo munyika muno kuti muchitanga kusvibisa zita remazimbabwe inga maitika zvakanaka mavhurigwa kunzi maCOS ayo mavhurigwa zvakanaka. Saka chiri kungwanidza ndichongoti mungoita zvinhu zveine straight mongoya zvakanaka. Matotanga kutopinza vana Tinashe matotanga kuda kutosmagula dating chipinza muno munyika. Smagula wega ubatwe wega pinda wega iwe zvanoziva kuti zvinopinda unongoenda kaonesa mudovi rako iwe. Find time, go to Africa uko handioneko neCOS unobvunza kufamba ndekuAfrica unotora magamba ako chero 20 edovi wonyatsopfeka zvakanaka madrugs ako mudovi iroro woyesesa bhegi rako woyetsokupusha bhegi rako chiuya kuno hapana nembokubvunza kana wangosungwa tungokuverengawo pamanewspaper nepamaTV kuti wakatosungwa. It's very wrong guys, very very wrong. Kafika jeri nemadrugs guys angambotadza ende Bridget angambotadza kurohwa nehana angambotadza kuona jeri because de kuchinzi mama kaiswa chimwe chinhu kana kuti zviri nani kana towanikwa maybe uchitori nenyoka yekunzi wasmugglers pet zviri nani diragi. Unoziva kuti de kwakuri kuThailand mapisiko zvakadai so murume wakanopiwa aningikiri death sentence. Kune dzimwe nyika dzana Thailand anopiwa death sentence achiurayirwa zvinhu zvasingasivi. Iyo mwoyo chena yakanaka yekuti ida kufadza mafriends ishi. Vanhu rume kubva nhasi dzida kuteerera vakadzi venyu vane mainstinct ari strong. Musaita nharo nevakadzi, musaita nharo nevanhu. Zvinani kuti anokutsamura vanhu vake nedovi asi wazvisefa. Ani muri kunzwa pane kuti muite mutakuriso zvinhu hamusingazivi. Anoramba kuti ndakapiwa dovi ndakabatswana who was there. Anoramba tarambobatsa munhu chinhu ini I don't know anything about this. Nyaya how are you going to prove kuti wakapiwa imakapanda dovi roro usiku kuAfrica uko unozviprova sei? Musabatswe zvinhu. And Bridget, if you are listening and if you are watching, these people are not your friends. They are not your friends. Cut ties. There is no explanation of Krombola kuna Tinashe. Sena Tinashe zvachose. Don't even allow Tinashe mbamba ako because anokuplandira madragi panzi. Abva kudedzera vanhu vedrag unity vaya. Watoziva ndozvazvirika. Take a step back. But if anything happens to you, Bridget, isu tichaita dzako. Ndisu tichashungurudza mhuri iyi naTinashe wacho. KuAfrica kuti vakangobata mhuri yako, handi kune mhuri yakewo, muchanzwa. Drama yacho chaitika pano. Hangati oita uivu wakadaro. Auto act as if it's normal. Utsinye wakadaro. Vanhu vemaCOS, please, vaningina nevadzikoma nechi. Fambirai chimwisa driver weambulance. Fambirai chimwe vanhu vari kuuya nemaCOS, fambirai basa vedu wei. Itai inga basa riya rinonetesa munobva maneta moya motsvaga malive mona malive mobatwa nehope mangwana momuka maenda kumashift. He? Fambirai chinhu one. Siyanai nezvinodhaka. Siyanai nekuuya neidziya dzimwe dziya mudziziva dziri kuizvukwa nepaAfrica. Vanhu vemakosi, kana wanga uri musikana mufambi Johnny Walker wawana hako kosi yekuti uye kunoko, please musati mapinda mundigo kuti muuye zvakanaka kuti iwe unoita body check yehealth yako. It's an
isisterly advice andiri kupai. Go and do a health check. Unonotestwa zvese sugar, weight, zvikuru sei siki kana wangori single. Ugare warapwa kuAfrica upinde munyika munomu zvakanaka. Guys, but I shall to see about Africa. My name is Tima jokes, guys, because the Mexicans are telling us what's up. My name is Sigasi. How are my jokes, guys? These are not jokes. Unoziva kuti ungori mujoni mufambi joni ungori boyfriend yako yanga it doesn't hate kuti ungoenda nditarise iwo vatora iwe tangu mutazisa ndina wechiwecha nacho so that if you want to go and set afresh you come to set afresh kunoku you just come and set afresh kunoku zvakanaka hanmona because inopesera vahondo pachenyu masiva Zimbabweans kuti makativigi makandipa ichi murume akandipa ichi varume vane musikawa vanenge vopinda kudai iwone usadoziva kuti unayo wakapiwa nemunhu wako kuAfrica. Makezisi ari kuramba achiwanda guys esiki dzeAfrica idzi ari kuramba achiwanda. Tidzai kudzikama vana Tinashe makutokanganisa mazita nereputation dzavo vanhu vanga vazvipindura zvakanaka vachifambira chimwe sadrive weambulance nekuda kweincident yakadai so kwakutongonzi makosi iwe uchingove iwe uri one. Zvakaipa. And you know, guys, I want to open lines. If those are not about this case, antika vadakutaura kana kuti vakambosangana nazvo izvi zvaitika up. Let's raise awareness. And let's raise awareness. Tinashe, make him famous, guys. Make him famous. And atisi senda kutsvaga mapicha kana kuti zviri kusekuleta. Make him famous. Vanhu vazive kuti ndo zvaari ane utsinye. Antimaona ane utsinye wakatodaro. Vakasangana nazvo namba dzangu dzekufona munozviziva. Namba dzina kuchira dzekufona. Fona 18 shamwari dzenyu idzi. Vamwe muchaisigwa mapoison mumapoto. Neshamwari dzenyu idzi. Muchaisigwa zvinodhaka. Neshamwari dzenyu idzi. Unongozvitemba kuti neshamwari yangu. Wosungoenda kubosi yakagara ndoro rako apa. Wouya wosigwa go slow. Nokuti chokwadi chiripo guys, there are people that are secretly in competition with us. Tine vanhu vasingazvibudisi pachena kuti ndiri mucompetition newe kana kuti ndinogwadzwa newe vanenge vachizvitakamisira chinyararire. 6 3 7 8 Hello. Hello, Kitty. Yes, muri sei? Yes, I'm good. Visai phone yenyu pa loudspeaker. Visai phone yenyu pa loudspeaker. My phone is there now. Yeah, visai pa loudspeaker phone yenyu. I was wearing my earphones. Yes. Visa futhi my earphones. Shansa phone chai. Visa my earphones. You don't see. Hey, Visa. Correct. Just something in my ability. I'm not sure shower. And one like that can run into the moon and you will more of yourself. Vanhu vari kuita kuzimbabwe vari kuuya vaine mentality yekufunga kuti they can get away with crime muno mute zvavanoita kuzimbabwe. But kana zvakutaurwa kati dzinobuda tichiti ezimbabwen men zvinotikanganisira tose mazimbabwen. Kana muchikwanisa bhijeti achikwanisa kupiwa zita nesenemu ratinasheka ini ndoda kumutsvaga kubasa kwangu I can access Tinashe neadresi yake. Tinashe toda kuita popular anofanira kuitwa example yekuratidza kuti this can actually happen. Yes. Anofanira kuripotwa. You can report him anonymously ngabva adzokera kumusha tidimbure maoko short films achiri padhishi. Vanhu mazimbabwe ndinozoti tinoita nautsinye. But Tinashe was prepared for murume mumwe munhu baba vamwe vanhu vaende kujeri somosha asina kuita mwana wamai vaya vanga vachichema haanambofunga nezvefuture yemwana iye yekuti akabatwa chii chinozoitika. Saka zvaari kuda kuita vamwe ngaaitwe iyo ngaadzokera anoitira kuzimbabwe because ndotaipi idzodzo dzinodiwa vanhu dzinorepa vanhu dzinochengetera vanhu vadiki mutoriro haana mwoyo ibwe mukatsiurira maaudio ake ari kutaura haana kana remorse haana kana regret chezvakaitika and I don't think kuti is going to stop. Vanhu vasina kuona live vasina kuzvinzwa acharamba achibatisa dovi and this is a lesson to everyone ari kubva kumusha mweya kubatiswa
anokuramba munhu wabatwa wako kuti ndapiwa nauyu anokubvunza kuti unondipiwa. Exactly. Anonzi Tinashe kachingamiri. Anoramba munhu kuti handikuziva handisiri nini iwe wabatiswa bhegi rine zvinhu zvirimo. Utsinye Tinashe anofanira kusetwa as an example. Vanhu pane kuita vanhu popular nyaya dzisina basa idzi ndo nyaya dzekuspreada social media yese kuti Tinashe uyu ihanzvadzi yako mwanakomana wako ndibaba wako achaitwa izvozvizvi kubatiswa zvinhu naTinashe munhu unopika jeri remhosva yaasina kupara. Muno muengland unoenda kujeri uchipedza jeri yako uchidhipotwa kumusha mozoda kutsvaga varo yekubhikita vasipo tichisekerera vanhu vakadai so. Chokwadi. Because vachatikanganisira England yatakagara zvakanaka makore aya vanhu vamasiwezi kana dzisiri nyaya dzemujoro ndidzo dzinyaya dzemadrugs vamwe kuba vamwe nyaya dzekubata vamwe magaro kubasa. It's just one thing after the other because vasingangouya kungotsvaga junior pastors and work and concentrate on kuchedza nhamo dzekumamisha kwavo dzavari kufambira. Kwatove nemamwe macomplaints akawanda akakola asiri aya andiri kutaura inini. Handiti muri kuzviona ndazi ndakagadziriswa ipapapo ndakasendera imeseji kusoro kusina nekuti takumbura zita rake nesenemu kana bridget achinzwa achiziva senemu yacho. Ndinayo senemu yake ndinayo. I will give you the surname. All right, thanks my sister, thank you very much. Right, you see what I'm talking about, guys. Murikuona ndataura vedu vanhu vemasiwesi hamusi kuitirwa utsinye but tikuda kuti titsiurane because kuAfrica vanhu makatambanuka manga makasimuka taitoita zvatoda kuAfrica but nyika yatapinda haisi Africa, haisi South Africa guys, haisi Zimbabwe yekuti vanhu vari kuita zvavanoda nemitoriro kuende. No one says a shit. Animaona hapana munhu anotaura chakati kuno kukudzava dzimwewo nyika. Muri kuona izvozvi zvinhu zvacho amene utsinye hwatinoita nahwo hwakaoma mufunge utsinye kwanzi madrama after drama nakola mamunzwa hanzi kana dzisiri nyaya dzemijolo inyaya dzevarume vari kuita kubata vanhu magaro kumabasa. Handi masiwo ezigezi munotoga makawanda vekunigeria kughana vekupi vane vamheno. Handi maona musvika murume haugoni mumajera kuAfrica kwamunongotenga masavhana muchibata vanhu zvasiyana nekunoko. Handi maona musvika kuno makubatsana nemagaro evarungu kana magaro evanhu. Handi muri kuzvimazvinzwa kola achitaura right. Vane zvavanoda kucontributa ufonai tiudzewo zvamuri kusangana nazvo nenyaya dzemasiwo acids mamuri kutambawo tione izvozvi chero chako. Pane nyaya yanga ichitenderera yaNox handi Nox hana chaakanganisa asi akaitirwa utsinye nevamwe vanhu vakamupa kadhi ravanoziva kuti kadhi iri ndere munhu rakabiwa akanoshandisa kadhi riya kwaakanoswaipa kuhotera kuti achida kuti ashu yake ikokoko. Handimaona akabva asungwa kadhi rabatwa kuti kadhi iri rakaklaunwa kadhi ndere munhu harisi rake. Akati izvo zvakatopiwa community service yekunodzidzisa vana. Munoziva zvinhu zvacho zvinoita akaita lake rekuti jaji akanzwisisa akachidzidzisapo community service dzidzisa vana music ukombenzete mari yepahotera ndokubuda kwaita asi akudzidzisa vana music. Mufunge nekuda some promoters vakamutora vakamushandisira vakamupa kadhisiriro. Mufunge utsinye hwatinoitirana. Imagine ndiangasangana najaji wokuti anomita zvinhu zviri hashi zvokuti hauchapindi munyika muno kana kuti toenda kujeri achida kuchita zvinhu zvasingazivi. Mufunge zvaasingazivi andikunongochitrasta mapromota zako ndizvo zvanofanana nenyaya iyoyi. Baba vangu vachitrasta bhuru wavo vangochitrasta bhuru wavo kuisland uko kuisland kuno kudiaspora uko kuisland uko zvakaoma. Hanzi promota zvinhu nemudhenshemdi isati satazati promota zvinhu ndiani vekuisland ndo vangatoziva kuti promota ndiani kumutaura because this is wrong. Iye wacho hana kutaura. Hana kutaura this is wrong. This is wrong. Right. Vanda kufona zvemabhururi zvichazvirega nogana chikudza nyaya dzemafriend muchazvirega. Unotowana munhu mukuru mai vakuru chekuti kwenya vakarembedza zvisamu kwenya vachida kuna bhururu yaituinda kushamwari kunovaudza kuti nezuro baba vako aine pizza muchazvirega zvamabhururu apa kushamwari iri kunoudzwa iri singu mai mwana iri kunoudzwa kutedza kugeza mukadzi
kune chipulling socks kunovaudza kuti mabariziro vakauya nepizza wena kumba kwangu zvinhu zviri kufaya zviri kudai, uchazvirega musi wanotogwa nomubvanyuko kana bhururu, uchazviona kuti share, you don't share everything. My friends enyaya made in Shamshan, Dubai, China, mene koko my friends enyaya. Hakuna chinonzi friends tamba imoga. Hello. Taswira maswira sei. Taswira ndongoyo ne contribution yakani story ya mutaura. Taura. Onda chida kuti zoni patinoudza mafellow Zimbabweans kuti zvirai makafambira, they think kuti unoonesa kana kuti we are being nosy handiti. Asi tinoda kubatsirana apa munhu anenge angopinda asina kana 2 weeks. But some of us have been here for about 4 years now. At least in community. What I can advise Ramirangu, please stay away from Zimbo. Yes. Yes. Mind your business. Just like what you say to Smelly, run away, you go on Zimba. Zimba. He is or she is your worst enemy in the dance floor. For you to be safe, you're supposed to be serious. Run away. I know it's difficult to say, but the master will have to just ready. Mutata kureva maparcels. Ukaita parcel yako suitcase yako tibakumba kuZimbabwe or the site. Repa ne clean rep pa airport. Ramba kutakuriswa zvina. Unokozoti ndikwanise luggage yangu yakwana, macages zangu akwana. Just like that, asisungirwe munhu hazivengerwe munhu. Vanhu ramba kutakura. And don't announce kana makufamba. Tarisai mhepo dzanga dzasimukira Bridget pane murume wake. Yes, Tinashe aibvira kuti Roma Bridget ari kuya. Pressure yaimupa ndeyei. Iwo matsaurira ningachiti vari kusimuka rini. Haisi amusi kudiwa. Keep your things private. Takwira. Handiti Bridget mentioned kuti angachiti valendere vayeso vapa vanana chidamuzire. In Nyaya, I don't give a fuck. They know me. I don't announce my incoming. So don't go to be careful out there. It's like I think is please. That's all to say. Thank you. Thank you very much, Matthew. Hans Muzimba. Hans Ichaba. Mukaranda kura muzvana kuti diaspora Zimba tiza. Usazere nokuti nione utsimba ndakuitana wokuti tinotya chana nhasi cheche ndandishitobvunzwa nakuenda kusimfest munozivana nhasi I'll give you an answer. Asana masimba kakuzara unotoshaya kune mazimba panonetsa guys zvonetsa kutanga kubuda zvinyanya zvinaka nebasa zvinonyuma hanimona zvinyanya zvotakutika kubuda. Hello. Ndaswera swera sei?
rakapanya kuti arongedzere hembe nyasha yebhati rongedzera hembe so nyasha ari kuti nyasha anosiye paaifamba mukomubvunzo kuti wapapi and then ashopaita rekupedzisira ndopaakabatwa nyasha vakatakura madrugs nyasha vakatakura madrugs ibhigi ranangopiwa rine and then pass the pay big drugs so like anzipa unyasha paka shanda batwa ne police mira right avana kunzwa vanzi ndofuka chisika chidoni chodzima ichi inotanga panyaya yako yazonzwisa avana chavanzwa vana tanga futi okay pane musikana mwana wangu anonzi Godi bankura vanhu ndovati bankuru because vaidriva rori radhidhangu so mwana wava ainzi Nyasha pane kuti akabva kuLondon akauya kuzogara paisi pavo kuquarter force mukomana ainzi Tinashe futi mukomana uyu adana Nyasha like vakawirirana and then mukomana bva akwira ndege adzokera kuLondon Nyasha abvaudza Nyasha kuti anzi ndere so bvagadzira Nyasha mapese nevisa but zvese zvanga ndobva Nyasha pakera mukomana akabva apa shamwari yacho baba tuna Nyasha unopiwa sezvo like kumba kwana Nyasha they were not that tree sezvo usina bag unopiwa neshamwari yangu urongedzera hembe dzako bag and then Nyasha yabva apiwa special urongedza hembe dzake arongedza hembe ndobva atokwira ndege so like mukomana aimubvunza kuti wapapi they were communicating Nyasha yapabhodha rekupedzisira Nyasha akabatwa nepolisi abatwa nepolisi ndobva anzi ukatakura madrugs shakati ndakatakura madrugs is just a special ndapiwa nehembe dzangu dzanangwisa sure Nyasha secho gara tochekwa munoona munotakura secho munobereswa secho manga mune madrugs and then even panga pakapakwa madrugs and then ndakumana zvikanzi ndasvika but ndabatwa pabhodi secho rangu rakapakura madrugs mukomana yandobva atodzima foni yake ndokutopesera kuone kwaakaita Nyasha atone 7 years ari mujeri jeri rekupi nai rekuLondon 7 years atone 7 years so last year ndopaaiti nyaya dzangu dzakafamba zvakanaka jeri rainditi richandipurisa rondibhadhara because nyaya ndinonzanda nyaya because ndoramba nditaura statement one saka mini tusei kuti mukomana yakabva dzima foni yake ndobva tocheka kuti ndiani anombobvira akatozombowanika kana ambodzokozotsvaga Nyasha mujeri kuti uri sei anombobvira akabatika so like apa pamataura nyaya yaTinashe ndiri kutraya kufona kumba so that ndiwane because baba wacho vaita nepicture raTinashe so like ndiwane picture remukomana rati ndikwanise kutumira maybe rinenge riri old but kutogona kubata resemblance yes ainzi Tinashe futi tipe hero picture racho tione kuti hasi munhu wanende zvakaoma saka Nyasha uya hana munhu anotomuvhizitira kana anything ari kujeri rekupi nai apa ndizonyatsozoti ari rinonzi chii jeri racho mina ndigonyatsowana information yakwana mutsvakire ndinoona kangunuti nditsvakire information kuti ari papi neinformation yese nemazita akanyoresa tindonomutsvaga tinomuona ujeri ikoko alright meta basi alright sharp yo guys muri kuzvinzwa handitika kune vanga vachita vana kunza pekutanga wari kuti ane mwana wasekuru vake handika pane mukomana akabva kuLondon akauya kuAfrica anti muzimba auya kuAfrica ndobva asangana naNyasha mwana wasekuru vake ndobva vadanana anti ndobva mukomana yazvishosho varamba chidanana ndobva adzoka kuEurope adzoka kuno kuLondon ndobva ati ndakugadzira musikana wangu mapepa ndobva agadzira musikana ya mapepa ese zvichokwadi mapepa akabuda anti ndobva anzwa naNyasha vanga vasingawani zvakawanda kumba kwavo ndobva atumira shamwari yake kuti enda unondipirawo musikana wangu secho
imomo chama ndobva yanesa session yakaisa madrugs aya ndobva yapa musikana madrugs anga yakachekwa ikaswa pasi kapfagwa zvakanaka nakasecho mahembe dzake ndobva kura chikomingeta vavo atosvika kunoko akatopinda ave kupedzisira ndopakabva abatwa ndobva vati wakataka chimbe akati ndakatakura hembe dzangu tuone bhegi ndobva ratogwa kwakunodaiso bhegi mune madrugs kunotsvaga mukomana uya mukomana yanzi mafoni akabva dzima mafoni and everything ndobva tochinja nela yanchapindi musikana ndobva abatwa izvozvi as we speak hanzi ane 7 years ari muno mulanda mujerere kuLondon muno ane 7 years right now ari muno mujerere muLondon mufunge saka chigame chikutoitwa kachonichi paanongoza kuti wabatwa chete achabatiki wamuwani sezvinongoita manigerians vanoshandisa vasikana kumusha paanongoza kuti wabatwa chete anokuda chikushandisa uchipinda uchibuda paanongobatwa that will be the end of the relationship wamuwani futi hey saka utrust hani kushamwari ndizvozvo woti kumujolozve ndizvozvo ya muri kudzidza handiti ini akandivhara mota can I join fona tinzonyaya fona isaigaitise number phone fona ako munini zvadirwa shuga manje fona ndipindirewo number fona ako rikatise number rikatiwisigwe number upapinwe number ufone dzewhatsapp fona pawhatsapp uyu munhu is bad news uyu munhu ngadzokere kumusha ngadzokere kumusha chaiko is bad news munhu ngadzokere kumusha 64 895 4837 mesa plus 27 4837 right number yakapinwa iyo fona tinzwe the number is pinned fona tinzwe hanzi akandivhara mota ko vaya pane vanhu vakavharwa nengirini akabirwa iPhone 13 naiye sem Tinashe Pro Max naiye Tinashe yeye zvakaoma zvakaoma right fona diatinzwe ende Tinashe uyu ana kuitira munhu wani zvedovi vanoziva akaitira futi umwe wekutanga before uyu Bridget azotaura pana mai vazotaurawo kuti akatanga neni dovi tikari anzi dovi rikakanganuka rikasara mumba I think audio ndinayo gameplay rechimirira wemotikari kuti afoni vese ava mavictims aTinashe esai mavictims aTinashe Sorry guys, will send our group this because you know what Bridget, you're that kind of because you did this to my son. You did this to my son na April, my son na April. After his daughter Manonga through a friend. Hana kumbotaura nene Tinashe akabatisa mwana wangu dovi lucky enough dovi iro rakakanganikwa pakurongedzwa kumba ndipo ndakazoti chirishandisei pane petingaita sei ndipo vakazovhura vakaona mune chimasachets choma drugs inside ndikamubvunza ndikamutextira akanditi handizvizivi chichi chakati ndokufonera after 2 minutes hendokufonera izvo ndiri mucall hendozokufonera never did. He never said sorry, never said anything. Last week I met him panganya bondona nemota yangu akatoya ipapo the nerve yokundimhoresa because I'm not talking to you because andina simba rokundomita sei. The reason why that process was that kana zvandidzosesa kumashure kuti ndakaita kunge ndinopenga inini when I asked him and I had no proof kuti nditi ndozvitaura ndichiti chii, but he's doing this and people have got to know because vachaitira vakawanda and I don't care kuti achaita sei, but vari kuitira it's not just me and it's not just you Bridget, vanhu vachaitira and vari close kwaari vakawanda and people have got to know. Ndabatikana zvingatomboiti zvandidzosera zvinhu zvandandakangana zvandandashaya kukangana kuti ndogara ndingoti dei zvindiri paini mwana wangu dei ndiri paini nhasi nenyaya mwana wangu because of Tinashe. Ani muri kuona Tinashe uyu kuna vamai futi vakaitira mwana wavo
I don't think someone on my house. I'm for Tinashe found out jail. Tinashe found out of jail, Tinashe. They walk to South Africa to check up with a soup, Tinashe, Mapora. Who did it? Tinashe, we am to would see you, sing to eat. May I have a what many ink, many hashan and us. You have a tanga. Many hasha. Right. And the volumes. If you say you speak, I'm coming to speak in Dushaka face. Number 5. I'm asking what? In the window, Monchin. My phone now, life could tell it home. It wouldn't have some. How much mudos? I want. It's a guys, but I wait for what car. I'll say very number. We must car. I'll say very phone. My phone. Hello? Yes, could you say? Hello, it's Melly. Which I could say? Hello. Besides speaking. Hello? Hello, it's Melly. Volume ball. Hello? We can hear you well. Hello? Hey, yeah, that could man. All right. Hey, what happened? I'm calling from UK. Yes, we can hear you. True Kunzwa. Hello? Etwa. Speak up when I say speak. We can't hear you, caller. We can't hear you. We hear you. Talk for the direct. For neighbor. Oh, just now we say her. Hey. Hashakum. 701 24. Sati is in a baby with a life. Tita Jamala again. Hello, yes, now we can hear you. What happened? Kadzwake kunoku. Kwani vakadzi vangani Tinashe? Maybe his girlfriend, I don't know. Okay. Yes. So never would go to Lautinga Motor. But I think I could if I finish up with Shani, Tinashe knows that there's a motor, Uza Maripani Motor Yawana, Uza Maripani Motor Yawana. Iye girlfriend you. Even just because I was stranded, the maximum one knows that I want to buy a motor, but I can't go billing what this Tinashe woman will not see the energy motor. That's what I can do. I'm going to bank. That's what I'm going to cash. But I'm going to bank. I'm going to 250 every day. So if I'm going to try to I put 1.7 pounds. But that's what after that 2000, I can't understand 1.7. That's 1.7. You know it. But that's what I cash 1,300. But I'm not drum that the G was to try marrying my actual want to go back to the money. But after the money, I said, what I took up at email light. Email light about table, but I got somebody light, Maria Few, and such a one of them. But I want the motor about pack. In that moment, motor I smoke. The Bandagara, Chibuza, but I can't phone that I don't learn to jumpstart. The following day, I'm not going to I didn't know the transactions that I never played between Tinashe and the movie. She came up with another much cooperation on it. She
nenyaya yemota kusvika inenge ndazoudza mukadzi wake kuti inini mota yamakandichengetera haina light ndakafamba nayo isina light nosungwa nemapurisa ndakapa murume wakumari kuti atenge light hazina kutengwa mota yomusana ndakuda kuisa insurance yakabva yanzi I cannot insure it. I cannot insure it without taxing. Bandenda post office. Ndikuda kuti ndiiteke ndikuda kuti ndiite zvinhu zvacho zvinoitwa izvozvo. But as you cannot take, you have to contact DVLA because motayo ine ma issues. Mandatanga kumchaga Tinashe angashoka anzi I'm busy. Ma-orders achieve my messages ndogona kuita ma-screenshots. Ndichimchaga angaita I'm busy, I'm in a meeting, I'll call you back. Ndikati ndikuda bhuku remota because mimi makanditengesa mota yanga isina bhuku. Zvikaziva vanotora V6 wozodii. So now I'm just stuck with that car. I don't even know what to do. I can't even sell it because andichazoti mota iyo yakadiwa here because haitorina kana mapepa. And you know that zvamaishanda mese nemukadzi uchiraamuteshere negirlfriend one non-emergency line of police or report. mubatsire vaka withdraw mari here muaccount. Phone yangu ndakailinka kubhenki saka ndaitoona pakano withdraw aka ndaiona pefone wa withdraw izvozvo taandikawira ende ndaitozvona mumwe wakazongoti pandakati mari yefuel yakangodarikidza but izvozvo hazina basa because mota yacho ngavadhirenga wainayo. But the thing is I'm just stuck with the car. I don't even know kuti yakabiwa mota. I'm just afraid. Ndinotoita ma-palpitations kuti maybe mota yakabiwa ini ndichaenda mujeri nenyaya yemota iyoyo. Vakakupa receipt here pavakadzoka kuti tatenga mota ndo receipt yekuratidza ndo owner wemota. Inini ndinoenda kubasa akamondiga postcode yako ndikuigire mota yacho kupapa ndokuya nayo kwayakaita mota haina kana receipt saka ndakuzobvunza kuti haina kana receipt vame kuti ndandangotsvaka. What you need to do is you need to phone 101 non-emergency police line woti ndoda kuripota case yefraud. Obva narrator story yako zvawaita izvi and get a crime reference number, and then they will send it. They will get a detective allocated to it. Okay. Yeah. Then because anditi must have vanhu vakaita transactions, zvese ma withdrawals, SRIPO, everything. Yeah, because if fraud yakatoitwa saka you just need to make a report of it. Then the police will allocate a detective who come to you, and then you can narrate the story and a statement, and then they will investigate going forward. Okay. Yeah. Tinashe yakauya rini neni? Last year. I'm not sure when, but last year. Munhu munyuwana arikuita zvese izvi? Last year. I don't know if I just but akauya last year. Bese negirlfriend yacho yanogara naye. Anogara ipi? Anogara kuHuddersfield. Huddersfield iri kupi? Huddersfield iri kumberi iri kudhuze nekuLeeds. Papa panogara unopaziva? Ndakatombopaenda. Zvotinogona kupaziva? Yangu nemari. Unogona topayeuka? Postcode, yes. Saka you need all those details when you phone 101 yachona wanyatsova pama details ese kuti ndopaziva panogara, zita rake, address yake, everything. And also kutatori postcode kuti tichifambira nyaya dzake dzemadrugs ari pavari dzitave nayo postcode. Yes, they call me because in 2 weeks ago ndaitochema borders. Because mangwana unamata.
And I told my children, Mara, so a moon one, shall be near more because I'm just to start. The most anchor went so far this and my ender ends my house. And squad operations are more than everything is I cannot. Sure. Yeah, in fact, it's all teacher, Maga. Why are you including my wife? Because my sister is taking opening up the game before watching the pressure. Could tell that's all the thing. Motor is a good car, but when I don't have a motor. Nah. Yeah, uyu munhu sorry, nipa vanhu vemasiOS makakanganzirwa star yenyu nemunhu ushu. Uyu munhu is bad news. This guy is bad news. Even when I told her I'm and now what even if I'm just stuck with that car, I don't even know can I help you. So you need to explain that is also to suspect out that's your main point. I'm suspecting this car was stolen because yakawa isina V5, and then the guy akanitengesera wacho anga kuti nditi ndofana kuapply V62 inini, because ukatengesera motikari isina book, what you need to do is you need to fill in that V62. So what the V62 does is it goes to DVLA was such a records on the last registered keeper motor in the end. Then they send them a letter to say this vehicle irunzi yakatengeswa ichiri yako ere kana kuti haisisiri. Saka pane chitsotsi chiripo. What I would advise is don't even drive it, because right now without a V5 you can't tax it, without taxing it you can't insure it, without insuring it you can't drive it. Yes, that's very cool. Yeah, so do what I told you and just explain the situation. And I think I was conned by someone who took advantage of the fact that I didn't know the process, and I genuinely believe the car is stolen. Yeah, I'm for Sumba because the government is sure. Hey, dear room of stay. You want this. Alright. No, thank you very much. No problem with your Uzwaga. Utevedzera usatombopera moyo. Tevedzera zvawaudzwa. At least kuno kumutemo will protect you. Itai zvamaudzwa zvese. Isusu kuno kuti mbona takafambira nyaya dzake dzekuti tizi mapurisa azive kuti kune munhu akauya muno mari kuita zvinhu izvi. Alright. Thank you, sister. Alright. Thank you very much, my sister. Alright. Handi muri kunzwa Tinashe, you guys. Atorazve kubasa kwake kwaapinda kwemasiOS uku. Wachi tek nemwana wevanhu ndipende kutengere mota uya anenge achiti ndikutrasta kamunhu andinoziva ndoshanda nemukadzi wake naye mazvita ndoshanda namazvita wacho mukadzi wake mazvita anenge asingandoziva kuti anenge achitoziva kuti sapressure wanotorerwa mudhosho wemota waya wapiwa 1,800 pounds 1,800 pounds guys, mari yakareba. Oya otora mari yaya oya onotenga chimota maybe chakanotengwa ne100 kana 800 kana kutoti chakabiwa oya opa uyu no receipt nothing zero. Kunodai mota haichamuki. Mota haina kana mutero kuti inofamba kune nonzi road taxi. Kana usina mutero wemota iyo road taxi mota chaifambi muroto. Saka angositaka nechimota ichocho. Tinashe wacho akutotaura statement. Itsotsi iriyo. Itsotsi chechera gadzirwa size. Sizimene ndakambokudza kuti UK inzvimbo ndakambokudza. Mbudza madirection ndakakudza. Mukoma Gotoni vakadaro ndakati naye mukoma Gotoni zvinofamba sei kuti sechiti vanhu vari kunokuka vanhu vari level-headed anditi vanhu vane mabasa avo vanowana mari dzavo ko makuhwa ekuti mazimba anozoda makuhwa vari kunoku vachida nyaya vachiita maghosti vari kunoku zvinofamba sei? Mukoma Gotoni vakandipindura kuti chinenge chachinja environment nenyika. Munhu ati ndiye wemakuhwa akabva kuZimbabwe aiswera pasi pemutuko.
achita makuwa ndiye angokurosa border angokwira ndege chitaka ya ku-UK saka unhu wake anongofamba nawo hauchinji because zvaindinetsa ini kuti munoziva kuti magosta akwanda guys ndekuuk ndekuuk munozviziva guys kuti magosta akwanda ndekudhiaspora saka zvaindinetsa ndindokuti but why though zvinofamba sei because this is people vanozvishandira. It's not like vanotambura mabasa ariko guys vanowana mabasa zvinonge zvakaita kuseko mabasa ariko hopo kuno kuchiri kutoadvertiswa mabasa guys kunzi kana uchida basa pakati unogona kutongochinja anytime handimaona anytime then wotouya kunoku kudaro unofanira kungochiuruka mari yako unozoiwana kupi nguva yekugara pasi uchiri pagosti yekuti rika ndinodai nguva yese ndikona kuti makuwa kutedzera nemakuwa unozoiwanepi nguva pandakazonativetera chokwadi kuti one izvozvo uyu munhu apinda mueurope arimo mueurope mukomana takuti ari kudhiaspora asi unhu hwake akakurosa nahwo kupfuura nekunana rwanda uko nekunana switzerland uko kupfuura nekunana unodzichiko kumasomalia uko achiuya kunoku neunhu hwake hwokuti azokuitira muno munyika saka igesi zvinongori mumunhu zvezviri mumunhu. Vanhu vaya vaitengesera vanhu mapotatoes 5 pamusoro akaisa matombo pasi muchaziziva indakambotengeserwa sheti chichikola chete tiri vafana kati tichakangotanga tebura tichinge zvichashamisa wakutambira kamari kako vakomana vanenge vakamira panze yenzi sales house vanenge vakamira panze kuti aiwa munombana ndokurongera sheti yawaona mukati negood price yanga yakaiswa sheti yakaiswa muchiplastic but chachiri cheblack saka kwese kune chinhu hericard box iwo ndokoda kola chete ubvonzi size ndobvanatenga kari kati yakachipa cheaper than yemapower cells yainzi power cells mukati umu kunovhura vanhu ndasvika kumba kudai card box rakapeta ndo vanhu vacho vaka kuno vanhu vamwe chetewa saka anongouya maskimu akanongo ajaenderana nepari pandiwo manzodzi acho orabachikuendera mberi nechigame chake guys ndobvashora chikola chakati ngochiri chikola kunode kuti zvofamba sei guys zvakaoma right vanhu vamwada kufona guys vari pamwada chakuchipai malive emanyama masera ari kuya manyama emalive anditi so inini timu riri kuafrica ka musati mai vanogara palife regai ndigare palife ini ndave kuno kuti ndotonyatsa kutoziva depression nestress iri kuno animona dzine vanhu kawanda vanotodependa nemalife iwaya kuto ndandizoti ndiona mama wangu vanganana sevakoma wangu kuti titawa nokuvha peji refreshing kuti asi kwaitwa yatisina kuona tikutodzokorodza dzakare. That's how depressing it is here in UK. And do depression yacho level of depression iri mu UK yekuti vanotowana zvavo comfort mumalife kana uchitwa malife vanotendera malife vachitosvika comfort vari mumalife handimaona saka mukanaita vadega every day as long as muromo wangu uriwo uri kushanda usiri wako please allow me to be anditika vanhu varege kuita depression idzi tisi mapirisi acho akauya kuzovarapa anditika titori mapirisi akauya kuzovarapa hani muri kunzwa saka kana aripo here vamwe varuda kuti vafone kuti vatiudzewo kuti how far varipo here varipo here guys vamwe varuda kufonawo tinzwe asi Tinashe tofanira kuti titsvage tichitanga kuloketa Tinashe ende chikampani yanoshandira mukoma gojonika unofanira kuti vanhu chati vambomboita background check pamanenge akatenga COS iri vasina kuita background check nosviketa kana akauya ari spouse mukadzi wake ndiye anenge akaitwa COS koiya kuzoshanda ka but aiwa ukauya uri dependent ka munhu anoitwa background police check ka muridzi weCOS mukadzi wake iye manje now that he is working for that company needs to be asked to do background check yemurume vanongona kungoita background check yemunombarana nyaya dzakadzidza kuZimbabwe havana manje mawaniro. I hear what you are saying but yeah but like you are saying kana akauya kozi riri rake pamwe akangoita because anotengwa kama police clearance ekuZimbabwe vakawanda vandotoona muno Thank you, Linda Munyamana. With your support, UK people, we can go far.
indakaya kuzogadzisa guys ine chingova manyigadzisa nyika dzevanhu chingoita ndakada chingogadzisa nechigadzisa nyika with your support UK people dzichabuda dzese mbavha tichadzirongedza pato dzichiwaya apa dzodzokera kumusha handimoda tichadzitira zvandiva mukazhinji mamuchityika kutaura pesa kutaura tauri ei unozoitwa inotora munongondikandira muwhatsapp chete as long as zvine mav11 chete as long as tine mav11 you just forward into my whatsapp indo yanochitaura pano handimoda ngatizvifumurei because munokanganiswa kugaro hwenyu hwamanga makaita kunoku makazvigarira nekuda kwecertain individuals nekuda kwevamwe vanhu handimoda toda kuti tisiurane handifungi kuti reve makosi kune vamwe vakauya vana vakawanda vakadzikama vakauya vakazvinyarara zvokuti izvo zvani vatoyewarid vachinzva kuchitorwa kunzi makosi kosi nokuti havasi vese but munozva zvinoitika padomatisi 1 rikaora rinobva raodza ese pine vanhu vemacos vakatodzikama vakauya zvokuti ndinotori nevamwe vanotori hope vari pakona apo vakatouya vemacos vana kwavo vanongozviitira zvekunda masi kwavo vachidzoka havana zvakawanda but tinenge takungoti macos because vauya chi nekuda kwemunhu 1 nokuti auya panguva yemacos iyoyi anti muri kuona so it's very wrong hadzi mukomana tomuziva kudzi ndo zvatiri kutsvakati information kuti mukomana ngachitatidzifambire nyaya dzake because anotopinza munhu anoda ujeri sekuseka nenyaya yezvinhu zvake and tine incriminating evidence yezvinhu zvaakabvuma iye kuti inhingikiri yangu izvinhu zvangu as long as munhu akatopinda sori yenyu chichichichi anomaona saka zvanzi kudzi please ndibatewo kuwhatsapp namba dzangu dzakapinwapo uyai neinformation tione kuti nyaya iyi taifambira tione kuti nyaya iyi yafambirwa tinototaura kumapurisa ndemazuva ndevhiza rangu rakatoreba nditoenda mapurisa nditonoudza kuti nini ndonzi chikwe I'm a social media influence, so I get information. Can you please investigate this guy? Because I've got this story. I can tell them because in basa around. You are an informant. I'm not And I should have said, and to scam. You couldn't say. Don't know that my person was going to tell that I'm in social media. And more. I get information of things, most of them that are true. I have V11s, I have evidence. Can you please check it? Because we don't want you to end up saying other nationalities. Yes, it's only one person. If you are going to find him guilty, please, can you please bring him back home? Do you know? If V11, one of that is there, but I don't know evidence. Evidence. V11, there, evidence anyadzisa mufunge evidence tinayo andimona so ndoda gaini dzifambire kuside kwangu guys mupurisa ne ari uya tifaona police station iri kule zvakadii waton police rap saka ngati ndezvo tofamba twenda izvo kana tapedza toda kuti tutani mapurisa tiri palife tongoisa foni paside mobile phone tichinoripota crime plus post and everything. Details ake. Guys, mkona ndabaya button ndakwenda police station. Hanmona. Ndakwenda police station because any evidence and obviously vacha translator yavo kwa tochaga munhu vacha translator hameno but ine zvinhu ndinazvo. Nokuti uyu munhu he needs to be stopped. Guys, he needs to be stopped munhu ushu. Nokuti tikavaudza vakasatitora serious akazocommita a very serious crime ka ndichavaudza kuti I'll be watching you from Africa. I will remind you kuti I once came to a police station and reported this guy and you didn't take it serious. Hey, ndichavaudza. Zvakaoma guys. All right guys. Zvakaoma. Pakaipa. Hama one. So guys, isusu edu takuinda regai timu wane information kana yauya nditinde pa police station pari kunzi padhuze andika kana information yangu ere timigodzi mukanda baya life patani mongongana chero mkasandiona asi muchawa zvinenge zvitaurika tinge tiri police station andika hanzi nasi ye tuswera nyawo ibvazve naye wadedzwa pane bva pano ha padedzwa nani bauna anyuanu Viola, thank you very much. Thank you, my sister. Thank you, my sister. Thank you. Nakatosera nyaya wani panyaya iri serious nyaya upenyu hwevanhu. Munhu akadaro mujeri. Upenyu hwevanhu.
munhu akadai kujere woti paitosora nyaya wanokuti uri kumba kwako neanga akasunga baba vane vana 4 newe wakasunga dongani uchifidha mhuri yavo iwe into kumba mwari kutaurawo zvimwe zvinoko kana waneta nepano ndawo kumwe uzodzoka kana wakuda kudzoka pano iwe unodaira Clara Robe alright akuti weinainai kaindi So guys, ndakuenda mukana dada live but anenge kutora ini I have to report this guy. I have to take this nyaya nayo kusvika kumagumo. Handika mira ndamira information kangotanga ndotofamba nenyaya yoyo. Handika mangwana tiri pano msingazuti nzwaiwo nyaya iyi guys ndisati ndaenda kaitifonera uyu inyaya ndotoona izvozvo kandwa muwhatsapp mangu hallo muri sei hazvadzi yelo tiri kunzwa muri sei tiripo chii chiri kuitika ndakasangana neproblem yekuti ndine munun'una waibva kumusaka saka achibva kumusha kudaro wakasimuka kumusha nemusi wesunday last week iyo achitarumubheti bridge uri kucrossa kuya kuari best kudovi saka pandakaguma kutaura naye it was on Tuesday then paWednesday ndo paanonzi akacrossa then mukucrossa imomomo unoita sokuti wakabatwa nematsotsi handisi kuti zvakaitikira pabhodha here kana kuti kupi ndo pachekwa nemabhanga akatorerwa everything kusanganisira mafoni nezvese zvanga anazvo nemari saka umunzi wakazo handisi kuti wakazosvika mesina sei nokuti ndakazongoona message pafacebook but Facebook ndandisingazivi kuti kana munhu akaisa message asiri friend yako sekuti message request saka ndandisingazvizivi saka pandakazovhura mamessage request iwayo ndo patakaona kuti pakazama kuiswa message nemusi weWednesday masikati achiti no ndarombewa ndikachekwa asi ndine deep cut pauisi ndifonerei panhamba dzaakandipa saka panhamba idzodzo ndo pandakabva ndafona immediately but that was on Saturday message ndakazoiona neSaturday iya achiratidza ndakaisa neWednesday saka pandakafona panhamba idzodzo munhu akadavira akanditi no indotoshandawo mesi namakula munhu takangomuonawo akagara panapa achibhirita saka tobva tati yaupi yatingakupa ndekuti kana une hama dzako dzogona kubatsira saka iye akati achagoni kurememba manumbers edu saka ndobva angorememba kuti aende pafacebook ndokusenda message unfortunately hatina kukwanisa kuona message nenguva saka iye mukomana uyu unoti indakazongomuadvaisa kwavira kuti shamwari kune paroma panobatsirwa vanhu chienda ikoko saka anoti haasivi ndopaakaguma kumuona kuti wakaenda kuroma kana kuti wakaenda kupi saka maifotsi kutotsvaga vanhu vanopa roma ipapapo vanoti vakamboita sekuti vakamuona Wednesday iyoyo neThursday ndobva vakaguma kumuona akakuvara paroma ipapo saka kuti wakazoenda kupi vanoti havasivi saka musi kumuwana kumubata kuti ari papi kuti ari papi tikwanisa kumubata kuti ungange ari papi kana kuti ari papi kuti mumesina imomo kana kuti ungange akaenda kupi kana kuti chii chakaitika kwaari hatichaziva right anonzani anonzi Love Day chii tarusarira ndo kumutendere picture yake alright sendai picture yachona nezita zvese everything guys kana makaona mukomana ngane deep cut pahuro akacheka kusendere kuna mesina please tipeiwo
information vakutawa hama yavo for a week now kunzanga kusa nevhura kose akakusa nevhura guys mapassport ari kuti 120 naye hanzvadzi kusa nepaboda zvimwe zvinoita sokuti zvakaita because mukumaifotsi ndichakusaimwe audio futi yevanhu mukutsvaka-tsvaka kwataiita vachiti no kuti yake inenge yakatorwa unonzi kumana kune vanhu vaitaura kuti varobhero akaitwa ana vanenge vaiva 3 iye anga akata bhegi achifamba saka vanonza mukuda paboda here saka vanonzaa sokuti vanomuziva ndobva vaita sokuti vari kunomubundikira saka pakunomubundikira ndobva vakatanga kuita sevanomusecha iye pakuda kurwisana navo ndobva vakamucheka ndokutora mari nepassport nezvese zvanazvo saka ndokusara ari kurara akadaro. Right, mambotasa kumahospital. Saka we are very much worried kuti ungange ari muhospital tichazama kuti mangwana kuda timbosika somebody atarise kumesina kuhospital kwacho kuti ungange ari muhospital here kana kuti ungange aripi because nguva yacho mazuva acho ati wandei izvo kuti we are very much worried kuti akange ari pano pari safe haangagoni kunge aita maefforts here ekuti angozivisa anyone kuti no tiri pakati because apa kuenda kwatataenda kumusha taitoenda kunamo apa anga iye tatatombomusiya kumusha achiti ndandava nenguva because iye wakuri best kuJoburg ende kuJoburg kwacho une problem because une mwana wake une cancer saka mwana achirapiwa cancer uko kuparakwanati kuJoburg saka iye tatatombomudvisa kuti no since mwana achirwara why wachuza kuda kuenda kumusha tachete vakarwara ndikasavaona saka kuti yavo yavazviiti saka vakangoinsista kuti unoda kuenda. Okay, ndisendei kana kuti ngatiitei zviri easy that will be fast. Itai riri audio voice note mupicture yake. I think that's easier. So ndinongotenderera audio yoyo tushaita nepicture yake tushaibatanidza audio yenyu yamuri kumutsvaga nemastake everything nepicture yake nenhamba dzenyu mubva mazishedzera futi muaudio imomo dzekuti anenge amuona anokubata ipapi then isusu tichapa vakomana vedu vobatanidza picture yake neaudio totenderedza. Alright, hanzvadzi, thank you very much. Yeah, zvakaoma mhepo dzinongosumuka guys, unenge wabva kumba zvakanaka uchiti ndakudzokera mai mwana hamuchasviki. Zvakaoma. But anyway, let's hope kuti tinomuwana guys, regai timutsvage, regai timutsvage kashoma kuti tishaiwe vanhu pano, tinowanza kumuwana. Hey. Tinashe nenyaya guys, ngoma kudzwe. Tinashe aida kundihama yangu chaiyo aitodawo kundivhara mari yemota. And girlfriend chenonzi Mazvi ndotomuziva aidawo kundivhara hanzi ngatitema around £1,000 per month mutanga neni. Ndobva ndangorambawo. Aida kundimanikidza nditore mota dzasakara zvadzo. Paida kutenga ndikaramba. Saka Tinashe ndiro nenyaya. Ndozvanotoita ndazvitaura ngati anamboita munhu wani ndo utori munhu wake. Apparently the lady joined ajoina. But anyway, regai tonotusana kupi. Toshandisa maaudios iwaya kupolisi. So guys, ndokubatai pachikamu chinotevera nditika. Ndokubatai pachikamu chinotevera mangwana tinenge tine live ye parenting antika in diaspora. Ndizvo. Should we say parenting in diaspora? Challenges are also. Ma challenges are kusangana navabereki nenyaya yevana. Tikufokasa mo nekwandiri kuno kugaisa nemunyazoziva. Ma challenges ari kuwanikwa nevana antika nevabereki nevana vavo muno diaspora. We are going to be having a guest. Achauya achikudza nyaya yake. Shaka kuna bachingofona. Power off. Message you to mom phone na manje. Ukazoona mai vosumuka nenyaya yavo kuti vedu we isibelika. Nyaya ndinayo kunoko. Ndakune handakuda kutaura panguva iyoyo ndakuchitaura
unotoona kuti panenge pakatoipa mai vanenge vasvika pakudzamirwa. Amene vanoseka tinotaura kuti vakaseka vakazvakasekerai muchitende handitika ende uramako unozvaramba vhane muroki. Saka mangwana anzi nguva handinyatsiziva time handitizive time ndinoda kuti mudzidze nani muruda kuuya se muda kuuya ka nguva handizive Clara kuti nguva but tomorrow ndichatanzwa naide guest kuti anenge ari free nguva handimoona panomuka then ndichazokudzai but imi because my notification munawo panongopinda live inotokudzai kuti ndive handimoona then mubva matouya then we start from there handika mone machallenges asangana nevabereki kana vachinge vapinda muno munyika muno ndi vanokunogaiza varohwi vanokunogwa vatukwi kapinde baiwa ewa ugara palife vanokunogwa vatukwi vanokunogwa varohwi tabikirwa mini tabikirwa chikafunaka vana vekuno kunotombata sa guys boy aimozera kuti ukadaiwo rinoputsika nokuti mitemo kona tuka yakamirira vana. Saka you find kuti vana chero kaida zvaita there's nothing that you can do. Chero kadii hauna zvaunokwanisa kumuita. Unongo kwanda nyanga but my son who came to UK and is now back in them. Yes, tomorrow is the day my sister is there. Mangwana is the day. Nge muri panzi na Monica Tizrain. I know the story. Where do you know the story bro? I don't think you know the story. Muri ya dzenyu antika mangwana mozouya and then you listen vakuda kutaurawo vase vabereki kana uchiziva kuti iwewo haunei nezvenyaya idzi hausimubereki haunei nezvekutera nyaya idzi please ibva pano because hatisi kuda judgment andika ibva uzomirira pano nyaya dzako dzaunoda dzechihure dzechibhishubhishu kana kuti dzekuroya kana dzechindoko wozouya idzi dzinenge dzisiri dzako asi vabereki vanenge vachiita kutoturira vanenge vachida kutoturira handimaona mutoro wacho. Saka guys ndikutombofunga kuti nenyaya yemachallenges evana ava kwandakamboita zvidheidheira ndosora nevana venyu zvangu guys tichimbotaura navo vasikana vari kukura navo chimbonyatsotaura mungonotsvaga tongoenda so tichimbovaonesawo tichimboonesa nezviri kuafrica kuti munoziva kuti muya privilege zvakailevha yamutoramai you take your kids your parented munenge muchiti zvigozodini handimaona. Saka mangwana guys tobatana ipapo kana kuti nhasi handitika kwanzi please yes tomorrow kana kuti kaiwa tichatsvaga kana zvichiita tichatsvaga handitika tozoona. Saka mangwana kagai timboona tatumirwa here information yapanana tinayo mukananda baya taava police station kwai ndisitori vana vavo mufunge nokuti muno mawana. Yes, I now understand guys. I now understand that singazivika. I now understand hanzi too it's for life if I get a chance. Yes my too no problem and more no problem. Saka tomorrow guys tosana handitika and then kusera mama tiange tizouya ine imwe muchazozvira mukandirege ndikusiya imwe wenyakarembera handitika tobatana zvakare muchikamu chinotevera ndikatrewo life